for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Apwere we. Ndakaberekerwa muchigayo ndikataura ndiri wari zvinonzvika kumashopu ndokumebhorina nditi asi muripo 2017 asvisvokana munzeve dzangu isi hamusinzvika vazukuru munenzara here asi sekuru havasi kukunzwai wouya here wamirai wouya here ita ngauye wouya nyotwa kwaziwai naye apwere we aiwa kaitaiso ndozvinyamashiswa kati kwaziwai mota kwaziwai kana ndonyamashiswa nai kuti ndite manyemweka handiro kwaziwai kapwere ndabva ndanzwa pauro vamwe pa kuita sendatopedza hari dzese idzi nemanyukunyuku akadiko nhai mumatimana matinobva umu aiwa zvinowanika tinoziva kuti mafambiro aro vamwe vafambira dzimba vamwe vafambira urwere vamwe vafambira magarikwa vamwe vafambira kudzikinurwa mune zvakaipa ndiro nai ndoti vakuru vakataura kuti nyoka huru haite sei ngataiwa koti kati tande kwatateguru tasvi kwatinongonzonzi kune vari kuenda vachidzoka vaita zviri nani indikaenda wanditewo zviri nani handirwa masumuka muchifamba murotum saka kana masvika pano muchivai nemwoyo unoda sekurudza maida sei ndoti mona pagedha hapane pin code pagedha uchipinda ipo pai muroyo wako anenge atoziva kuti wafamba iye akutoziva shuwa anenge akutotsva kuti kwaendwa uko namunomanga azvisiyane ndiro ukarova musha pasina sipo kana chogeza unoona manga tanga utafara so kutenga bhutsu unoita 2 weeks so yatsemuka kare patapata unoona kutotsika pasi padaku kuna vakakuomberera zita rako kaisa mugati zvanzi hauna chaunofa waita kutenga motokari papa muti 2 days apo waisa 14,000 kana 50,000 onzi beyond repair zvinorevei haichagadzirika ndiri uye dzautenga huku inokwira pamusoro pemuti wakadai painokandira paiva paka paunopfukodza matosa kudonha pamazai chagura nhamochi utenga ukambudzi meme kandamboerekera mukamwe embebere utenga mombe yaenda kumvura yaenda nyankoko mvura unoshaya kuti chii pane chikaranga chisina kugadzirwa mukati memusha pane chikaranga chaida kunoitwa nai zvonzi kana kuenda kumachina machena enda asi tanga magadzisa chii hakuna musha usina chikaranga ndo nhasi ratiri kupangana nhasi muzomugovera vatogara simikidza chivanhu chedu kuona kuti tingafambise sei uye chipi nechipi chatiri kuda chatiri kukanganidza nai ingwana kana kuchechi zonzi kutadza nebhoni kana kureurira kwakuzivisa kuti aiwa ndoreura ndinopomba handireura ndinoroya kuvazivisa kuti zvaunoita handizvo kuvazivisa uchibata pamusoro saka kubaba nemwanakomana mweya mutsvene arerewe amen zvakati hazvidiwe asi unoudziwa ndo 10 commandment mutemo inegumi kana pano patateguru tasvi tinotaura kuti kuuya pamune pano uya makapfeka hembe dzakanaka kwete kunaka kousimatika ngopfeka hembe dzovhara mapendekete vakadzi musasiye mukaka panze kwete kuya mapfeka emavhesi havasi pajini pana pakamamoni gove out mutora vana akarara kumba hembe matora hembe tidikita mumhana tokunoko muda kuona vanani hanzi mini dress tinokuona vamwe apa nguva yapo so munai makapfeka mazambe ngobuda pagedha pakazambe kana padzi kachitenderedza so makumbo awo makupambisakanza mamonya kugedha uko vembira vakupotsa madezi nekulo kana Robert Kamera bayatona ngabo kuti
ndomata nemasekuru kugeza nekushambidzika kototi iyo nganga yacho iri smart yakatogezawo iwe urikopinda nganga ndipezera ti ungabude ngaende zviriko saka chivanhu chikatogara chigadzirisa kunyange kuri kudzimba ana amai musati maenda kana anything kuseni mukotanga wageza bhodhi yako ozobikira murume andizvo kotaura una wageza ndikusumudza mapureti ukuzora tsvina mukati mepureti meomupa murume uyanga tanga wageza uzosumbudza mandiro andizvo zvinotanga wasumbudza ndiro andikatanga ndabikira baba ndozoenda kunogeza tsvina marara usiku wese ndewakuzora futi mukati memwe kunyatsopendengura so kana murume akutera berere kuti akaipa chachipota nemadziro kechi zvinokatare kuti asitoti uyai murutsiswe vakaja zvidhanana ukada kuona kuti pfuwira unoshanda ndopamba pako gara hako uri zii masikati paipai wakarara kana nemusana kana nedumba ipai utasa hako mudenga unozoona zvinotanga kufamba bozoita manyengwa ona ichachina muso ichachina bombe wakaenda kupi wakapinda mumako tarisanze venyu usati noizi dzimwenguva kana ukadzi mutuma kumvura kana mutuma ndanoshopa zve 2 hours usakara zvambara zvako uri zii tamakora madziro mutendera ndira so ona chiva chabuda so muso hapana wakatopfundira ukaenda kune vamwe kana nga kubasa 2 minutes kungonza foni kuringa so riti unononoka kupesera kugwada netsoka hana nenge yarova doti muso wakajewa kudedza kuti uye kupi kubara kafarirwa akadzi musadaro nai zvinokwanise kuti aso varume uyai uriko murutsiso muite zvakanaka mubengenuka so mushandire muri nai ndo chinyakare chedu chatigere kutaura manzwa apanzi vahosi vapopota handiri kuparikwa zviti kwachera mangwana kwasoko mangwana anzi kwanuku wandishorei kwamancuve kwana hungwe kana iye marume kushambidzika kodikana nai korero kwasumudza kwasobuya atitaza munhu kusaidi izvo zviriko zvokuda mukano zvo zvikoshana zinochikwa chirungu tuchibura chai ndokona mwana waso korero rupfeka zvinhu 8 kuti hembe neebreak trouser reblue mazino ndero tokakara futi ka bhachi ndera red trouser regrey mazino ndero watoona imwe kara andizvo so ndikataurisa nhasi mugovera izuva rebira ndo zuva rofanira kunge tichaura tichidzoredzana kutara kwandigere kuita wangotosunungurwa nai ndode rimwe remazuva wangoshura tandangosvikawo pasekuru tasvo kunoyakanda sekuru handanga na mari pandangoti nongozokuonai andozofana sekuru but pai pandakaenda asina mari pandairwara pakati but anungudza zviri nani pane pini kwazageda pini iriponeso pamwana vachizvimba matumbu vachikakarata ngosvika so ona dhena andizvo saka chakanaka mukaka uite sei nyama yakanaka inoita sei inozvitengesa vasakamona zita kuti kazvipi kataza mayoutube menyu mafacebook vakawanda fananidzo wangu waneta baba nokutorewa autora umwe upachikira kwake autora umwe isa kwake andine ndini tasvini isaka fesi yako woti ndiyo tasvu wotora mucherechedzo wangu uri kuenda kupi nawo ukambudita video call network yacho unenzenga masaisa yacho haasi kubata ngatsaure kuti sandi kukurikita kuodhiyo ikoko unozobekenuka watumira mari batise kuti asokati mari musatumira usina kundifonera kana kundiona apa sei ndatumira ndisina kuona usu hwawo andiri saka tinovaridza kuti pamunoda kuisa mari kana kunyama dzenyu dziri kunze unoona zvinoita iye vamwe masvika panapa unogona kuisa mari wapo mashopa onzi kasira kunzwa ngoma dzekurira idzi kasira samari kuti usvika nokupinda amai angu maenda paikukeshiwe pamukuru kuri womhanyisa kubva kumashopa uchimhanya wakumhanya kumadzadzamira amanya amai wangu bena svika pagedha unoona kumana maya nhasi mabhuku here enda pawindow pareception aiwa mari ndatotumira zvo risituro naiwe wauya kusvika pakutumira muri pamaropa rodapo yakuwandira
panapa unotumira vonyorwa receipt. Kunyangwe iri pafoni ukatumira waudzwa madetails ekuita unodzorwa receipt. Ndiro. Togara tichitaura kumadziva koda kuenda kunoshamba kugeza ukwekwe nai kusukwa namune matambudziko jambo munyama zvipere zvamukushanda mumamisha umu zvive zvine pundutso pamwe tinorima tikomborerwe nai ndonge takachema ndataurisa shuwa ndatenda umuona kuwira lo kuda kufurika wamutsipa muda kutofurikira pa7 Anderson papa ukutoshaya nomwe zvo masabuko ari kwero makatsera mavidhiko tototi ari kana dzisvike papo kuti ati ndimunoshera vana venyuka kati munoona sei kwasekuru tasvo ndokudedzai kuti hwei pano tibate horo yezvitingitingi zvenyu zvamunoshandisa kwete kudedzai kuti kunyore masaka kuti mwane resheni chawakabata uya usarende kuma michanonzaiwa nenda aite aiwa aite panapa anoita panapa anodazei yatsika dope yangu kumwana yatsika apa inotoita ndiro aiwa thank you Makadiko vazukuru vatate guru tasu. Muda simba ere vazukuru vatate guru tasu. Aiwa, ndinokutengai nomusi womugovera. Tate guru tasu nomusi womugovera. Vamwe vanoti Saturday. Izuva ravanoita kabiso. Kavanotaura mazwi echivanhu chedu. Ndinovatenda vanotibikira doro ravo ravanotipa tichinwa tichikurukura tichitaura nhauwa dzechivanhu dzechikare kare vachitiridzira mbira vachitiridzira hosho vachitiridzira ngoma vachitipangurira doro rinova ndodoro ravakabika rehwende huno aiwa ndinotenda vakaribika nechimera chakabva nagogo tasu chakabva kunonzi kuchikafa chimera chokuchikafa hwende huno ndochimera chokuchikafa chimera chehuswa hunonzi mhande pana anokuziva kuti udande kunowanika mhande ndo chimera chavatiitira chindosaka chichitutuma idoro rinonaka rakambobikwa kuhwedza kwavatapfumanei vachihunwira kuna save kudhara kare kare 1963 vasati vapasanurana ikoko vana vacho saka nhasi ndodoro ratapuhwa kuti tinwe ndinokutendai mese muri panapa ndichatanga kutenda iwo tate guru ndichatanga kutenda vana nhari nondoro inova ndokamhuka kana makumbo manai kanhari nondoro pana anoiziva nhari nondoro kamhuka kanofamba kachiti dhangana akadi kutarisiwa fesi kanonyara nokuti kakakutarisa kana uri muroyi ndiwo unozotonyara ndotendawo vana nzou mese muri panapa aiwa vana nzou doro nderedu iri ndotendawo vana gushungo vana moyo vana murehwa vana soko ndotendawo vana hove vana dziva vana ngwena mese muri pano ndotendawo vana nungu vana moyo vanzi munoera moyo asi hanzi munoja matemba munobvisa moyo here munobvisa moyo munoera moyo chi munoera moyo mombe chete tinovatenda vanamera moyo hanzi vanosiya moyo womombe chete ndo vasingaji ndotendawo vana nguruve vana humba muripo mese handiti vana nyati vana shumba mudya nyama muripo handiti vana mhara vana hwesa
ndokutendai vese mutupo wese vana mbizi manjenjenje shava mfakose vana chihera ndofunga pana mutupo hapana mutupo wandasiya ndakuchipedzisa umwe mutupo unova mutupo unoyera unova mutupo unochisa unonzi zenda simbirori chati bheke unovasikana vakanaka murinda dzose nongori padenga denga ndo wani chete mhuka inofema mweya wakanaka fresh air inogara mudenga ndo mutupo wakanaka unodya hove yemumvura yakanaka pana asinganwe mvura iri pamutupo yesapo iyo inodya zvomumvura saka mutupo wakakosha mutupo wakanaka mutupo unobhururuka mutupo unotambira mudenga aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru doro redu richivira ndinotenda vabva kwakasiyana siyana vabva kwakasiyana siyana ndichataura kwakasiyana siyana kwamabva nokukutendai mese muri panapa ndichatanga kutenda vekuhwedza kuti aiwa vabva hwedza goto dorowa kunowanika howa ndinokutendai mese vabva ndivire ikoku ndotenda wabva mutare rusape kwagwama uko kumadhunjo kwamarange ndokutendai mese ndotendawo mandevere wabva bulawayo gweru kwekwe chegutu chiredzi zaka uko kwaroi kunodyiwa mabembere inonzi harurwa tinokutendai mese kana muri panapo ndopedzisira divi ndakananga Darwen kunowanika ndokwakabva chimera ichi Darwen kumadziva kugora padotito apo pakachanza kumamunye kuzambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu tobva tati kurushinga toti kurushinga kwamakanzwa kwako achiyokoto kwaiva kune n'anga kuhira bhodha chiyokoto kumakuni kuhoko muchero rumwa rusambo kasenzi kunyamatikiti kumazowa bhiriji apo pachesa rushinga tobva takona takatenderera hoya muzarabani toramba takatedza makombe chete yemuna mumakomo tichifamba mumavhura dona tisakangano hedu apa guru yapo pariyamuro pashinje pamudzindo aiwa ndopedzisira kwakawanda vamwe kutakananga bhangetu kunovarimiwo foja tinovatenda vese kana pavari parvarimiwo foja vabva kubhangeti bhangeti karoi varipo wana chafa uko kudeveteve kudedza kwakachure kwakahuku kwamutata kwakapu inomuswe aiwa ndinokutendai vazukuru mese muri panapa doro iri kana wanwa doro iri kana une chikwerete nemunhu uchinwa uchitaura kuti Jackson ipe mari yangu anokufonera izvozvi yautore mari yako ndanayo amai kana mwana asina kubhadhariwa mombe youmai nomachira yako uchinwa uchitaura mangwana mukufonera kuti amai gadzirirai mukuwasha kuya nezvinhu zvenyu amai kana muchida gumbo panze gumbo mukumba muchingomwa mangwana mukubatiwa kana wanga uchiba gara uchita zvokuba uchingopedza kunwa dorere mangwana polisi kusvika pamba pako wasunga kana wakashanda kukambani yakashanda penjeni vachikunyima uchipedza kunwapa kubvanzi kudiwa kunasa mari yako yakabuda kana wanga uno mombe dzako mbudzi mahwai yakabiwa mangwana ukunzwa kuti mbudzi dzenyu dzedze munhu akabata mubata ndinhenge kana wanga une huku ikuhamira mazai 10 mangwana kutsotsonya yese saka ndinokutendai vazukuru vasekuru inwai doro kana une pari kukurwadza uchinwa upabata uchanzwa pachinyarara uchinwa doro uchitaura kuti pana anotitambudza kumba uchanzwa mwachikufonera tisori izvenyu uroi ndakapiwa naanhengi ndiregerere iyo ndo zvanakira doro iri aiwa ndinotenda vazukuru vasekuru
regai ndilaidze.
Talamborora dzimwe dzichinyagara wati chita chipenuka kuenda kumatara 9 so sadaenda iko kupana netsumbo dzangu iroko vakacharika mutimbo wakabatwa kuno wakabatwa iroko Bani wakachirika tsvimbo wakabatwa here uko ngawasimuke toni muda hakuna iroko hapana akabatwa inga ndo anobvunza augona kutaura akugona kutaura akachirika tsvimbo wakabatwa wacho okay kwaugarire basi kwabatiwa wangani ari kupiwe kwenyu acho akabatwa wana acho iwe unobva upiwe sebera kutaura hanzoya panapa padhuze nasekuru muzukuru unobva poi Nobva kwamurewa. kwamureva kurisei kwamureva wakanaka indiro mwe yasekuru tasvi wambondiona kutanga tsurona mbada mukuru ndiani mbira torola ngiringa tsurona mbada mukuru ndiani ngiringa makadiko aiwa takanaka isi aiwa kotangomba mvunzo asi udanonjairira ndi kotanga uri nemvunzo wainawo indiri kumhoresa uri nemvunzo ore chimwe chimononama zakuseru ndopinda mamwe andise enda kudzokera ichiri kumhoresa tisina kuendera mberi kumruka chati kwata ndongonika chi Kumbira ruregero kwamuri. indiri kukumhoresa ndatara chikauya Sekunda kumbira ruregero kwamuri. chikara pasomberi Kumbira ruregero. ndinozvinzwa Asi hangu ndinoka mubvunzo. Ko- udabvunzani Aku kutaura paya mabatirwo angu. udatara nani Nasekuru. inini nenyaya yei Nemabatirwo angu. zvine basa reinini Ati ndiri munenge muchishandisa basa racho. eka nguva yave kutaura newe kana yakwana ndokudedza ndokubvunza ubvunza zvauda kutaura uda kunomhanyira kumberi sei Handisi kumhanya mberi. ndokumhanya kumberi ka naiwe ndambokupopotera ndakutuka hai ndakumhoresa ndikati unobvepi kwamburewa ndikati kwakanaka kusengo zvakati aiwa ndiri zvakati Aiwa. Sekuru ndatindarika. enda chira kakomba ufukura kusvipire mata Kuregere. hama dzake dziri upi aunofukura vanochira kakomba kana
Anzi. Inzwana ile. Fukura bomba. Ya. Fu. Atike. Uno babu. Kwa chiroso kwa kwama. Kwa mando. Kwa chiroso nyasha. Kwa chasa ndo. Boel. O boera. Ko kuno kwa arani. Ndakauya ku Ndati kuno kwa arani uno babu. Greenview. Una mata. Ndona mata. Chechi. Yuko mtu. Oh, tanga wafa uno kuona. Onde. Oh yere, tanga wafa uno. Ah, yere, wakawa gari kama mambo. Oh, yeye wakapa wacha. Unaona za shida mnyama waida wasangana pasta. Ili ndio mzipasta futhi zakaronza. Alizangu asimutonjukutsa. Yeah. Unaona vamwakuru vakataura kuti muramba unopeta uruchi uri munyoro. Dzimweni dzenguva mumwe anonyaduzvapo ndoumwe iwopinda uchitsika uya mama aenda pana vanhu haasi kana kunwa iwo wazotsika ndoaenda uchinwa unaona akunwa ndiani anyada akunwa reka ndatsika direct Anonwa ndoupi mzukuru pakati pantu ava. Kuninga asikendiwa. anenge atsika ka saka zvakuda kuchioneka kuti kutsika atsika nekuona here atsika nekusaona here uroyo uri patu pano kuberekwa nawo pano kuomberwa nemadzinza pano kunotsvaga wega unotema dzambo kazongonoti aiwa ndatoroera kuri anenge saka kurumudza kutsvanga usatowanya zvinokunetsa pisike urasa kumatishoko ozoenda futi usina kupisika pona vanhu zvinobuda nonoidza vanhu ka amana chimbosurutsai apa kuti ambomurera mwana wenyu ari pachimborwa ingoma vari kupana kusumukai mtoti Simukai mburi yacho toni. Kana makauya penyu mega. mirirai anguda foto mirira saida Pamunooneka muri penyu mega. apa namwe akapotsera nekumba kune vamwe asi ega baba Vanga sekuru pakati penyu pane vamwe vakapotsa ifanirwa kunge achibatwa futi baba. Sekuru ari kuona asiri ega. kana kumba nokuona umwe utakati unoninza iwo unoti baba nhasi mushandi yani ndiwe wasara baba umuri ko munoroiko mumusha kurira ukuru wamwe wauda ukuru Ameno. ko chii chinoitika Akaitika pasi kunonzerwa kuti mwana akabara. Ahwara mwana tichitauriwo kuti mwana ari kuhwara. Saka ndozotonzwa kuti mwana ari kuhwara. handiyo banya yandi kutaura banya iyo were kuhwara wokufa ndeimweni da munorwireiko mumatare nyamusha muchii chiri kuitika monangana chii Ndiri kuzvishayiwa ndakazvishaya nhasi. wakazishaya chapinda kuseri kunyaya indoidawo asi kaiwe wakabatwa netsvimbo yangu unoti kudii nazvo pamberi pechinda chemwana wako uda kusunungurwa uda kuenda mberi nokuroya Kuita uda kusunungurwa hauchada basa kaipa tarisa vana vako tarisa vakanakoteuka hana kuti cheuka dati tarisa haudziri vana vangu ndoda kuti ndisunungurwe tigare zvakanaka vanangu ndoda kuti ndisununguwe tigare zvakanaka. zvakaipa zviri mumaoko mangu zviparadzi Zvakaipa zviri mumaoko angu zviparare. tizoona mangwana kuti zvichabva kunani Tizoona mangwana kwazvinobva nako. apo zvakutaura zviri kumanikidzwa here Kwete. Kwete. unorinzwa here wapwere mabva upi aiwa kamunabva kwamuri vamesi mabva upi Vanangu takanaka pamurezi. kaka wokumusha kwamurewa uchitsika muderonatsoka dziri kuti avabva kwakatavabva kwakatava anizvo
Mwana ndakafarisa kuti akazita kubva pane kusvika pane uyu. So, ngaende kunogerwa. Zvani ngaanogerwa baba tienderere nekuseri akoma. Dai kasara nayo nyinde yekutanga kupinda imi nayi. Ai nawo inobatsirwa. Udabatsirwa gera mani manje mpinde musangana sekuru matatu. Yo sumuka yo. Imenda imugaro. Sedera. Makamira sepa ukama. Di baba. Ah, zvakakosha. Kwa. Dairika. Di baba. Wanga baba mkuru baba mnini? Asi di baba nayi. Pane mwana wako kutumbura? Ndo? Neuyo. Kodi. Ndo mkoma. Okay. Nguira nera? Andakuira. Makuira. Yorodera usunungurwa. Ayo. Ora ndiwe kudera usunungurwa. Aiwa toda kuda usunungurwa nini? Baba mona kusunungurwa kuti vanogara zvakanaka. Zvokavinga. Unoona nawe pana baba wenyu apa vazukuru vangu ndikutsanangurira haisi kutanga kuti kutaura pana pana hasi. Nawe ndaida mukomo wake uyu futi umwe aifanira ari paground. Exactly ndo zvatinoda. Koda kuti utaurira undudze zvikuitira kuteerera. Pasi nanga ndini. Abasati vambosvika saka ndosaka vachidaro. Pane pandokupa kuti mukana taura. Ina nditsipirire munhu kati. Pane pandokupa kuti taurawo kana pane varotaura ndizvo. Takumbira. Havana zvavari kuziva zvavo ngangombunyarara. Alright. Nyaya ndaida kuti dare rinyatsopera kuti tichene. Ndaida mukomo wako avari pano newe. Wapanza? Ndoti unoona dare rako iri muzukuru idare rine uchenjeri, idare rinoda kusunungurwa zvokuti muyanane nemhuri. Mukasasunungurwa mangwana ndaona matemo mukati meropa rako. Vanhu vanenge kuti iri pamwe ndonjiri ndoyabatwa ndizvo nai vanokutema. Tarasa bhachi rawakapfeka iri kusaidi hwai kusaidi mbudzi zvarevei pane umwe ushireketa wakasiwa muropa rako noukama vanokuta kuti mukoma wako kweza yako iyi akanogeza murukova iyi ndeda kuti kusunungure mhuri dzako dzigare zvakanaka kana uchinamata unamate zvakanaka. Ndoti kana katasa mukoma wako anotoya kuhope kauchimurota ende une dzimwe hope dzavanorota dzokuti kana kuchechi unotadza kudzitsanangura kuchechi. Wotodziziva ka saka ndee ndiripo ndambotaura newe nandakambotaura newe niya dzopi dzanotare kusendi kuzvitaura kuiridza kuipakata hausigona kuiridza. Vanza mupere wangu ndadi kusunungure vana vagare zvakanaka, vanoda upenyu hwakanaka, vana vavo vakabva vari kubereka vave neutano upenyu hwakanaka. Asi ukaramba uchioma moyo kutange munhu akambonamata dzenaro dzenaro ukona vana unovashungurudza dzimweni dzenguva vari kumabasa vari achi patinoti madai maenda apo madai maenda apo mora mutendera pachino wani hembe dzinomata muende kumba naro hadzina kabvino kusvitsa unonamata uyu akarova nenyanga kati mwana wakarova nechidhoma nhasi pfau ubuda furu unochiona nekuti hauna chi kwana nemweya achikuudza kuti nhasi unoshavira kutambudza vana uri kubva pauri
Chinonzi shave chi? Kuchechi tine shave chi? Zvanzi kuchechira munoti shave chi. Parinobata munhu uyo anenge achiziva rundika dzakati. Anenge asingazivi yachisemu munhu pakunoroya unotanga usingazivi asi unozopedzera kuda sei? Wabatwa muzukuru? Sunungura vanhu. Sunungura vanhu. Sunungura vanhu. Ndataura mutumbi mingani? Une chekutaura neni? Ndakateerera. Ndikufamba nevana. Kufamba kwavakufamba nevana. Saka ndiri kufamba ndaona matambudziko avari kuita vanhu. Saka ini ndati ndofamba navo. Asi tofamba naye nechobata iyi. Saka ini handina chandingangobvisa kuti muita sei ngoma iyi. Ndingamuita sei ndifamba ndichibata naye. Ndiye mukuru wandaifunza kuti ndiye anonditungamirirawo. Chinzwaunje. Unoona vana vako akuchitanga kuuya. Ndini ndakavaudza kuti nemotora nhengi nanhengi. Kuudza iwe nemukoma wako muye pano muri vaviri. Ndinomubata sese. Ndati ndini ndakavatsanangurira kuti vanotora iwe kuti ndokuda pano. Asi ndinoona mwana wako amusono wakadhakwa achibva amene kumazowe. Namaka mwana wako. Wanzi varamba kupinda rubva uri kaki. Ukati vanopinda. Zvina mapindiro acho baba wako iwo ndo vadawo pano iwo. Asi ari kumba, ndiani pomu? Atori muno muharari muno. Kandobuda pano pomu. Tipedze chi? Ndoti tikaparadza one side tasere imwe side hatina zvatenda sei? Hatina zvinotaita. Munhu wakomana? Baba akakubereka kubva umu haana ngozi. Amai ndo anonetsa kuabata unzi wandibata zamu wandibata chii. Asi baba ndima kandibereka tasaone kana mamunga na masango mamushanda mugowane. Hatina. Kana dzimba. Hadzina rugare. Vatia vanhu sevuru. Nachore. Yes. Good. Oh, store up. How do I go? Nzira mbiri. Ukudaipa. Uda kusunungurwa ere? Asi wanza kuti naro dzinomwe. Ukuda kupi? Kupepa kushisha. Kupepa kushisha. Chipembe. Oh, nyari chipembe. Ah, chipembe chilomkwata. Sekuru ndini? Oh, uchiri nenaro.
haka mnarudi jamsara chimbo free pakati inareli ona wapo huyu mwana mkomo wako huyu mwana wako newe futhi mwana muri 3 muna watora koma zvandanzwa kakoshandemera zvoda iwe pamunhu ungagona kuzitsanangura kuzvitambira ndi munodanora nemakumbo chii usikosa wasingata kudasunungura wana here aiwa ndati usikosa wasingata kudasunungura wana here wasingata kudasunungura wana here wala ibeso mimi ndo kusema kushongana ngori mtu batiwe tango mbona nokerewa sada tamko mbona nokerewa Gaita no gero.